karenga agarina itachini nekuti chiri mauri itachini tunochigona zvekuti chakamboitwa naningi zvinogona kuita kuti titadze kusvika kwatinoda kuenda usamamboona pane chiti kunyange vana tofanira kuvasiya kuti vasvike pekuita dhisi nekuti chinochigona chachigona kwete kuti tivasunde imwe nekuti ndiwo matiri. Inimi zvangu tira ndezvekuti chakaita kuti ndikwanise kurarama ngandirambe ndirimo magare inhau yekuti handina kuteera Mike Mopo. Iyo Mike Mopo haana kuda kuuraya Potifa Mopo ari mandiri kuti muzvarwe waMike Mopo. Akangoda kuti zviri mandiri zvisimuke zvakadaro zvine ndikutera kunyange hazvo tiri vanhu vangava nezvimwe zvinozofana mozva kuti ropa iropa asi ndiri munhu wekuti ndakazvipira kuita zvandinoda kuita zvisinei nekuti Mike Mopo aifamba sei.